Hello, magazine bear number. Murugi te weba. Dutoro meter number. Meter number echi. Yemvura chayo number. Yemvura. Deka pe zira kudarini. Ai, zvizandi zvizive ndikutoitawo zvandikutoita. Aiwa, ngwasha musandignoika ndirikubvunza kuti mita yamuri kutora, mvura yachakapedzera kudarini. Ambuya, ini ndinozongotora namba idzi ndobva ndatoenda ndozvandaita. Oh, isusu distator basa rekumuka na 3 oko kuenda kuchibhorani uko. Mvura yatinaya takatsiga ndoyatinoshandisa pana moti muri kuzotora mita. Mita yacho iri kushanda here? Ndirikubvunza. Mita yacho iri kushanda? Ambuya, don't disturb me, I'm doing my job anti. Asida zvekunetsa nemipana, bainda kuzongoita basa rangu then I go. Oh, mukufunga kuti kufana nazve here mukwacha zvekuti munoti munguva yekutora mita. Ichi tiri kushanda here ichi? Ambuya. Namba dzamatora madzona kupi? Ndingoitawo zvakanyorwa pa. Ndemwedzi upi mvura yamuri kuda kutora mita iyo? Ndiri kukumbira kubvunza. Ndemwedzi upi? Ha? Handichaziva ambuya. Mukwasha. Tisati ndezvekubvumburiswa ka. Isusu tinondochera mvura kuchibhorani uko nekumufuku ndo mvura yatoshandisa. Hati mati muda kutora mita namba. Mati muda kutora mita namba handiti. Tuya iyi. Uya ndoda kuti tora mita namba imi. Ambuya. Mwana yangu onje ambuya. Mabata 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 mab